madokachere mabuja akanakisa tauya nonhau dzanyasi zuva rochipiri mwedzi uno waiye nyamavhuvhu. Nyasi kwadoka kuri kuitika zvakawanda-wanda. Wana wakasungiwa nozuro namatai Vhusumuzu Robson pabodzi pona Samire waendesiwa kudarodzi mhosva wakabva nzi nomutongi ikweyo anga wabenhuke kujereko ndichazowaona muso muvhuro. Nyaya yekuti wapuwe bhero paribe aitetekera, kuti wakakubiwa paribe azvitetekera. Watouya wamwe mbasha dzizere ropa, wamwe warikuita kutsamhina, unobva waita kuona watoti munyika medu makanyangaritsa. Rekai tirambe takazviringa izvozvi kuti zvinoperera kupi. Tinenge tindokunyepai mabuja. Nyasi pokare Job Oscar agoreketa kuti Jacob Ngarevume asungiwa nemapurisa, wamwe wakagoti kwai apambiwa nevanhu wanga wano motika iribe kunyoriwa kuti njani. Pokare iye Job Oscar wacho agotonzi pokare atoriwawo pokare nomapurisa. Unobva waita kuzviona kuti pakaita kunyangariwa. Wendo huno rekai tirambe takaringa ipapa. Pokare kuno mumwe anonzi Bishop Kevin Nyamakanga asungiwa pokare nenyaya ibodziyo. Bruce Moyo agonzi ngaaendewo kujereko agozobenhuka kudare zuva rechigumi nonhanhatu hwii kupuwa bhero. Mabuja wendo huno rekai tirambe takazviringa. Umwe mufana woZinasu waiaburitsiwa pokare mundege maanga ari panhandare yeHarare anonzi Emmanuel Sitima ndiye ari mutungamiri woZinasu president kureketa kuno. Unobva waona kuti nayawe wendo hunoka rekai tirambe takaringa kuona kuti zvinoperera kupi, asi kwazviri kuenda wakafitira kuzosvota vanhu ikoko. Tinoramba takaringa kuti zviri kuenda nokupi, tinenge tichindokunyepai. Mapurisa agotoburika achireketayo kuti wese wanhu wari kuda kuita zvokuungana hawo ngawaita hawo zvokuungana nokuti tiribe kana kurambidza wanhu kuti waite zvokuungana. Imi pakaita kunyangariwa wanhu wakanzura nzvimbo dzokutandarira dzawanga warida kuenda nokuda kweiyo musangano usadhaki. Wanhu wareka kugoita zvawanga uchida kuita zvokuungana kuti waite musangano yawo nokuda kwesadhaki. Kuno mapurisa akuburika achiti aiwa kunyepa kwai manyepo okuti taita kunyararidza wanhu kuti musaungane ko akapusa mbani kwaarisiri kuzviona nokuzviziva. Rekai tirambe hedu takaringa. Chinga ndo zvibodzizo zviri kusungiwa vanhu vese vari kundosungiwa nzvimbo dzese kuchinhoi kwaburika pokare kuti kuno vamwe wanga vari kusungiwa ikweyo. Unobva waita kuona kuti ko chinga zvakaita kunyangariwa kwedu nobuja waripo pokare wamwe wavhundutsiwa. Mabuja pakaita kunyangara apa. Asi rekai tirambe takaringa nekuti wasungiwa wese pai mhosva yawo ibodziyo yokuti wari kufunga nokuronga kuti wagoite zvokuita kuratidzira. Magwete anoita kodzero dzowanhu akutoburika pokare achireketa kuti wana namatai Noah nana Vhusumuzu naRobson naSamire wese kwai wagobvunziwa mubvunzo mubodzi wokuti tinyepei kuti zvokuratidzira muri kuzvirongera kuenda kupi, muri kuzvirongera papi. Idi mushiro wakadari mabuja unobva waita kuona kuti rekai tione kwazvinosvika izvi, asi zvino vamwe wazvichagwa nawo basi. Kunyarara iko kwagoita wamwe womapato anopikisa hurumende kana kuti mapato anoti anopikisa hurumende wari kunyarara kuita ziro chaiyo kunge wasipo pachiitika manyongori akadari. Unobva waita kuona kuti pachiribe chimwe bapa. Rekai tirambe hedu takaringa kuona kuti zvinoperera kupi, pokare kuti zvinoenda kupi. Tinenge tichikunyepai pazvinenge zvichiitika. Kune izvezvi wamwe wanojidzana naNelson Chamisa wagoburika wari kuti wanhu gorekai kutetekera zviri kureketiwa mumapepa ari kutenderedzwa padandemutande okuti kwai Chamisa anenge ari kutungamira kuratidzira kwewanhu zuva rechigumi nonhanhatu mwedzi uno. Wendo huno pakaita kunyangara. Idi zvaChamisa zvaakuda kuti munhu utozviringire wega padandemutande racheka paWhatsApp Chamisa News Network. Rekai tigoramba takazviringa ipapo. Munondoona kana aine zvaari kureketa ndipo anozvireketera ipapo. Hwii kutetekera zviri kureketiwa naana Nyamupini.
ipapa nyasi dandemutande rinoseenzesiwa padandemutande roTwitter richinzi kwai ndaGeorge Charamba rakanzi dhonza musoro kwai ragoreketa kuti isusu tinotokona kuburitsa vanhu mweya, tinokona hedu kuwapa mweya, asi kuburitsa mweya iyo tinokona, kureketa kuti vanokona kuuraya. Vanhu vari kundoti ndiGeorge Charamba basa anoreketa mareketero akadaro iwa. Hino kuti zviri kumbotekaira sei? Rekai tigoramba takazviringa ipapo kuti zvichaperera papi izvozvi, tinenge tichindokunyepai. Tavani Mpofu Gweta rakanyorera Zekiria nyaya yokureketa kwaSanyatwe paipapa ragonyorapo kare rimwe tsamba kuenda kuvakuru wenyika dzosadhaki riri kuti iro zvakareketika izvizvi zvinokonzeresa kuti vanhu vagoshe kuita tusvino munyika medu, vanhu vagoshe kuita zvavanofanira kuita munyika. Rekai tigoona kuti zvinenge zviperera kupi. Ticharamba takazviringa tichizokunyepai kuti zvinenge zvichienda nokupi chaiko chaiko. Kana paino mhinduro inenge yauya kubva kusadhaki, munondoziva tinokupai yese, tinokupai, tinokunyimai bamba. Wamunangarwa kwai wagoti akapfa anonzi Jack Mpofu aitiwe gambaro nyika. Zvanga zvati zvamboitika kuti munhu anga asingazikane kana nopaumba paaigara chaipo panga paribe kana chibodzi chairatidza kuti anga ari mumwe wavo apoitiwa gambaro nyika. Rekai tizvione kuti zviri kuperera papi izvozvi. Tinoramba takandoringa, tinenge tichikunyepai. Ipapawo kare nyasi uno bazi nyika dzopasi rese roUnited Nations kwai ragoreketa kuti riri kutsvaka machimbi ano makuno ano chaiwo, vari kutsvaka mari inoita mamiriyoni okuAmerica 420 anopfumbamwe $429 million pachirungu. Kwai chokuti titenge chokudya kuti vanhu vakone kuboboya chokudya. Rekai tione kuti mbanani vachagotipawo mari. Dai peno wakuru kwedu wano mari, wana masiwa waye wakona kugobatsirawo nyika kuti zviite zviri nani, nokutoti ikaenda nokuUnited Nations kuku ndokuti ibatsire vanhu wese huyi kuita zviya zvokuwaya kunowaye. Kwaina Owen Mudhan'ube paakaenda kumugodhi woJojo kukwekwe kwai waChina vanga vachiite vachiwakere vanhu pokugara pano kumeso. Mabuja huyi kuti atosiya apfika nokutoti kutangwena kurugariwako. Mabuja ukandoturinga kudai unobva watoona kutoti kwedu kwaJeresi kunenge kuri nani, unobva watoona kutoti aiwaba izvi zvakaita kunyangariwa izvi. Rekai tigoona kuti zvinosvika kupi, asi zvinorwadza. Kuno mumwe muZimbabwe anogara kuAustralia ari pokare chizvarwa cheAustraliako anonzi Michael Charumbira. Kwai Michael Charumbira agobatiwa achisungiwa nonyaya yokutengesa kana kufungidziwa kuti ada kutengesa zvinodhaka zvisingabvumiwe pamutemo zvorudzi hometh. Warume kwai makirogiramu 100 kuda kutoita tani chaiyo munhu mubodzi yaanga ari kupinza kuno ipapa kwai akaita munyama aiwa anoita kupfikirwa upenyu hwese mujere huyi kuburika. Ende dai watopfikira upenyu hwese chaiho, nokutoti kana ari akaita izvozvo ngaasungiwe, wataire kure kii yacho zvireke kuramba zvizoitika, nokuti anokona kuda kuzobenhuka pokare kweduno tikumudaba iyeyu munhu akanyangaritsa akadari iyeyu. Tikaringa hedu dzobhora tonderai ndiraya kwai ndiye ari murairidzi wechikwata chosimba bhora, ndiye murairidzi akunda wabiya chemwedzi watabvayu. Khama Biriat ndiye anzi atamba bhora achitambira chikwata choYadha. Agonzi ndiye atamba kuita useza kupfuura wabiya chewese. Zuva ramangwana kwai kunenge kuina Herentals iri kuhwapurirana noZPC Kariba. Chicken Inn inenge yakaringana usu nousu noManika Diamonds. Ngezi Platinum inenge iripo ipapo yakaita kutsomana noGreen Fuel. Simba bhora noYadha zvinenge zviri kusimbana nokuyadhanorana ipapo. Rekai tione kuti zvinoperera papi. Tinenge tichikunyepai zuva ramangwana kuti mbani anenge ajiwa, mbani anenge akundiwa. Pokare tikaringa dziri kuitika pasi rese kuSouth Africa dunhu roKZN vari kureketayo kutoti
kune munhu aisenza kubazi rezvinoitika munyika, Home Affairs pachirungu, anonzi Judith Zuma, kwaya agopuwa makore 35 ogara mujere nenyaya yekuita basa rekuita mutsebwede pamapasipoti, achipa vanhu mapasipoti zvisiri pamutemo. Hoho, apo pakaita kunyangariwa. Tikufara kuti wari kuita wachipururana zvakadando. Uko Jacob Zuma agonyora tsamba achidzinga Atsazwane pachigaro chache chomabharani mukuru imo mubato rawo MK Party. Unobva waita kuona kuti idi zvogore rino zvakaita kunyangariwa. Apa ufunga kuti Jacob Zuma ndiye munhu ari kuita kugarira kutoti ndikuda kuramba ndiri mubato ANC. Apa ndiye pokare ari kuita kutonga kubato MK. Dai wachiita wachizorora watsanwa peno zvaita zviri nani. Rekai tirambe takaringa. MTN ipapa iri kunzi yapinziwa mushishi yagotengesera hurumende yekuLimpopo zvinhu zvisiri pamutemo munguva yeCovid iya, nguva yodziwa mupengo kadamburika katisvika makore apfuura yaya. Wakagotengesa mafoni anosvika zviuru 10 okuti vanhu vagoringiwe kuti mbanani ari kuhwaritsa kana kuti ari kuhwara kana kuti ari kuningisika so ari kuhwara. Rekai tione kuti zvinopera papi izvozvi. Tinoramba takaringa kuti zvinenge zvina nokupi. KuNigeria kwaizvezvi mapurisa arozosvika pakuridza pfuti chaiyo nonyaya yevanhu vari kuita zvokuratidzira ikweyo vari kuzvidaba zviri kuitika muupenyu hwavozvo. Pokare kuno vamwe wazoputitsawo bhambo rikauraya vanhu 19 pachirungu iko kuNigeria kuBodzikomo. Wati waziva baa kuti mbanani wari kuita izvozvo. Rekai tirambe takazviringa. KuTanzania kwai kuparudiwa kwagoita njanji inozvitima zvochimanji yakaitiwa nozuro uno yaita kusimudzira nyika iya pokare. Aiwa tikuramba tichizvitenda. Rekai tione kuti wazhinji wachasvika papi wachitekaira anochitima chi. Kwai njanji yacho yakarepa makiromita 540 noribodzi. Kutopfuura kubva kuHarare kusvikira Bulawayo chaiko munotopfuura. Zvisvino toramba tichizvitenda izvi. Rekai zvirambe zvakadando. Pokare kambani yondege yoBritish Airways kwai yagoti iyo yaitsa mari inoita mamiliyoni emapondo okuBritaniyo 20 noribodzi 21 million pounds pachirungu kuti ifundzise wari kuda kutyaira dzindege kamu. Tikuti zvazvisvino zvidai zvaramba zvienderera mberi. Kwai kuda kuti wanenge wapinziwa mubasamo wogofundzisiwa paribe abhadhara kana mari kana ibodzi. Ndokuita tusvinuku. Rekai tizvitende. Kwai anonzi Gorete Semedo ana makore 20 ari ndiye gurukota rinoringa nozvo mitambo kunyika yoSao Tome and Principe. Ari kupindawo imo mumaOlimpiki momo. Ndokuita kutungamira ari pamberi chaiko kawo. Ndokuita munhu. Rekai tizvitende. Mudzimai ari kuita tusvinu. America yanyadzisa pasi rese payaburika ichireketa kuti anonzi Edmundo Gonzalez ndiye wataakuda kuti aite mutungamiri wenyika. Zvakareketiwa kuti Maduro ndiye ahwina. Tikuzvidaba kuVenezuela. Simba rokuti wagoita izvozvo wari boyepi wabiyedo kuAmerica idi wanoita muyembe chaiwo, muyembe musvinu. Mumwe munhu akazviita izvozvo vanozvida. Rekai tigoona kuti zvinoperera papi. Asi tiri ipapo mabuja tadifama kwanyasi ndini wenyu mhandu wehonawo.